Sangai Mopao Mokonzi. It means I'm the big boss Muroji Mukuru. Wega unuazia ma system yacho. Wamuzo ere Mukoma na bakoma na banonchena Tongai moyo dewa Na utaka taka espese Basika na muriko ere To me, is something that makes me very happy. It's one of those things. Koko and Wakaungana, because I'm so promoted, says Pablo. But let's honor this person for the great work he is doing. As far as the way it was, those are the first. So don't be gratified to come on your scene. Manero Akanaka Muria Zimbabwe. Lichon and Jani, Ama Zimbabwe, Amashe. The nominees are. Best Sungura Award, Sifas Mashakana, Osaya Chipanga, Tongai Moyo. And the winner is? Who do you think the winner is? Dewa Samanyemba, Tongai Moyo. System yacho mega muno aziva ndoda kutenda muri Zimbabwe vatsigirire utakataka zvikuru muri yangu kumba amai vangu. I did get this to my late father Oliver Mtukudzi. I hope you are here and you can see your product. Thank you very much. Woo! Nemu mvura mese naye aunzwe. No guts, no glory. Give it up one more time. Samanyemba. Looking at a very happy man. This particular day I was very happy. Those are emotions, you know, fats. Come out to advise some super merchants. But I can do that honor for the great work. Yantine in the great one. Ko Iko Kusenda never known and misses also what you want to have a car. I should not get you. No longer and no Santa Navom Chowan TV. So I was not to one of the car. One were for a basara. One were from a kid for Nukusenda. Ku kana vanhu vakakukumbira kuti tirewo zvakati ukavaitira nemwoyo wako wese hazvifadziwo ndozvezvimwe zvezvinhu zvakati zvinondifadza ndinoimba makandikumbira kuti taona maDVDs maviri awatiitira Connection rekutanga Collection vechipiri tiitirewo ranai ndinofunga kuti muchanakidzwa nekuti ndiwo randa kuchikupai kambo kandiri kutanga kupai kanonzi kone mumvura mese.
Sangai Mopao Mokonzi. It means I'm the big boss Muroji Mukuru. Wega unuazia ma system yacho.